pano ndiri kuswera ndiri mumastreets, so zvandiri kuda kuita ka ndoda kuzama kuti toda kuzama ini nema toda kuti tizame kuvhara pane rimwe bhesi riri just close to Sheraton Hotel ratoda kuti tivhare nyaya dzevana vari ipapo vese. Inyaya dzinogadzirika handiti, tikabatsirana semhuri yeZimbabwe tinogona kubatsira vana vari ipapo. Wakadii hako shamwari? Tiri nani. Alright, ndoda kuti utitaurisei handiti. Zita rako unonzani? Libert Matonga. Libert Matonga. Kumusha unobva kupi Libert? Kwamutoko. Kwamutoko. Right, baba namama variko here vapenyu? Mama ndo wapenyu, ndarangu wakashaika. Baba wakashaika? Alright, saka mama variko kumusha Kwamutoko kana kuti vari kupi? Variko Kwamutoko kumusha. Alright. Ndoda kuti unditsanangurire wane nguva yakareba sei uchigara mustreet? Ndakauya muna 2020 COVID yakutanga nandiri kumba. Wanga uri kumba pakatanga COVID. Alright. So chii chakakonzeresa kuti unge uri unouya mustreet? Ndatiza kumba. Chii changa chaitika kuti uzotiza kumba iwe? Ndarasa munhu waona ndrowa ndatiza. Ndiye ani aida kurowa? Ndi Stefan. Baba vako vakazorora mama handiti? Alright. So baba pavaida kurowa wakabva watiza, vaida kungokurowa zvemusiwo here zvekurasa mombe kana kuti chii changa chanatsotora nzvimbo? Zvanga zvagara zvichiitika here kana kuti? Zvagara zvichiitika. Sure. Alright. Kuchikoro unoenda here? Waenda kuchikoro? Wandinda kushayira mari, ndakapera grade 3. Grade 3, saka wanga ungoita zvekufudza mombe zvako uri pamba? Alright. So chii chaungada kubatsirwa nacho nemhuri yeZimbabwe? Akandikaona ndida ndiendesa kuchikoro ndogona futi kuchikoro kwacho. Alright. Kana kukumbirwa kumba kwacho. Alright. Oda kuti patogona kutanga tanokukumbirira kumba handiti handi mama variko? Variko. Saka tingati tiri kuda help yekuti tidzorere mukomana uyu sezvatakaita shamwari yako ani? Richard. Ndakakuona uchichema musi uya uya Richard achienda. Chii chaikuchemedza? Wanga wafungei? Waitodai ndiriniwo ndiri kutodzokera kumba nekunoti ukumbirirwa kugara nabamunini ava vasingakurove uye nekukuendesawo chikoro handiti? So ndonyaya ndinayo yemukomana wandinayo panapa. Amenoti munotiwo kudiva zukuru kwese kwamuri. Ngatite tibatsire mukomana uyu kana zvichigona futi tinogona kumudzorera. Kune vakanoda kutibatsira kama makasununguka kutinyorera paWhatsApp number kana kutifonera panhamba dziri panapa. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, neshamwari yangu panapa muzukuru wangu tinobva tati much love.